Tinokudokesai mabuja akanaka tauya dzanyasi nhau zuva rechimakumi mairi nonhatu mwedzi uno waGumiguru. Ndo zuva rekupfika mwedzi naro nozuro tikutanda kunyepai kuti Sikhala akasvitsa makore 50 apa arimo mujere. Kwaiwa dzimai wache pawakaenda anokeke kuti waamupe wakabva wanzibe nhuka ainaro kekero rinodiwa ba mujere idi zvakaita kuoma asi tikumushwira mamwe masvinu orusununguko. Zviri munhau dzanyasi kwaina namaringa mvura pasi rese chaiwo, kwai mvura mangwana inotanda kunaya nzvimbo zhinji dzomunyika zvokutoti kwedu buja iri kuringirwa kuti igopurana pokare ichajamba musi wechitatu yogopindiridza pokare kupurana zvokutoti vanhu aiwa itai karikiriki kupedzisa kurima nokuchera makomba okuti kana ikangondonaya basi mobva maita kuenda kojarajara zvinhu zviite zvakanaka. Zanu kureketa kuno kupedza kwaita musangano wavo papera sondopa wakabva waparura pokare dzimotika wakagotenga zhinji motika tsvinu dzega dzega. Idi totoziva kuti makore 5 ega ega wanoita musambo wavo kutenga dzimotika dzinenge dzakaita kuwanda kudirana chaiko. Wendo huno idi zvakaita kuoma unobva watoona utoti zvese zvekunyeperana kuti kwai masangisheni manyepo nemapapwa ega egani vanenge varibe hawo chido chokutenga zvinhu zvinoita kuti nyika yese ibudirire. Idi dai wari wamwe wainge wasina kana chokumbohwisana nevanhu chaicho nokuti wakandotenga vanhu mushonga wakaboya mushonga kuzvipatara vanhu wakaboya magetsi vanhu wakaboya zvese zvavanoda kuti wasenzese paribe kana munhu mubodzi anofunga zvokuchinja hurumende asi rekai henyu zvinokuwa basi. Kwaburika imwe vhidhiyo mumwe munhu akatumiwa nehurumende kune inonzi African Union Human Rights Commission inoringa nezvekodzero dzevanhu muAfrica achienda kopa umbowo ikweyo ari kureketa kuti kwai muZimbabwe kubva papinda wamunangarwawa paribe kana munhu mubodzi akasungiwa ari kadzitape achisungiwa kuita basa rache. Isi tiri kutoziva kuti wazhinji kuno chaiwo unyoro huno chaiwo waripo ana Blessed Mhlanga wakatinge wari mumatare odzimhosva nonyaya yekuita basa rawo paribe chawachinya asi munotoziva henyu kutoti izvozvi ndozvavanoramba vachindoita vachienda konyepa mapapwa kunyika dziri kure. Idi zvakaita kuoma agoreketapo kare munhu mubodziyo kuti kwai Sikhala akatosungiwa mhosva yokuti akakurudzira vanhu kuti vaite zvokuwisana nehurumende apa iye aribe kudando. Idi zvakaita kuoma chaiko. Rekai henyu muone kuti zvinopera sei izvozvi. Tiri kufara kuti kwai mumwe anonzi Mary Mushaninga asungiwa nonyaya yokubira vanhu vari kuda kuita wapwere wanotekaira waye wachishambadza zvinhu wanonzi pachirungu mamodels awabira mari inoita zviuru 10 zvomari yekuAmerika. Tikuramba tichitenda wakamusungawo kuti wakatokona wakazviita izvozvi. Rekai tigokunyepai kuti anenge achizoipona sei nyaya yacho painopinda kumatare odzimhosva. Tiri kumatare kubodziko kureketa kuno wakomanawo esidhakeni wari kuita kufara nokutoti Master of High Court akatoenda ikweyo akanoburitsa waya wanga wakaenda kopamba nzvimbo yawo. Tiri kutenda kuti Sipo Sami Malungano wabiache wabenuka pokare kudare kunzvimbo yawo yawanofanira kunge wari. Izvezvi tiri kufara pokare kutoti wakabva waenda koti wapuwe wabhadhawe mari zvokutoti iwo wakomana iwawo wakanga watora nzvimbo yawoyo wakanzi wagobhadhare mari yekuAmerika zviuru 360 chaiwo 360,000 yomari yomapuno nomabhatanati zvawanga warima nomaonyeni zvawanga warima. Tiri kuramba tichitenda izvi dai zvaramba zviita kudando. Nyaya yokodzero dzevanhu iyoyi iri kuramba ichindoitekeshera kureketeka kwese kwese. Kureketa kuno kuBritain chaiko mudare ravo reparamende yakatomboreketeka zvokutoti wakatoramba wachindokurudzira kuti dai hurumende yedu yaita tusvinu zvokuti vanhu wareke kuramba wachindotaikiwa nekodzero dzavo. Ticharamba tichiringa kuti vachazviita sei wakuruwo penyu vachazvikona hino tinenge takandoringa. Mwedzi wanyamavhuvhu mhepo yakavhuvhuta zvakanyanya zvokutoti
zvinhu zvatinotengesa kunze kwenyika zvakaderera nozvikamu 10 kubva muzana chaiwo pakaita kunyangariwa. Ipapapa takandoboya mari inoita mamiliyoni 423 omari yokuAmerica. Rekai tigoona kuti wendo huno pawachapinda munozvo noburika zvomwedzi watabvayu zvinenge zvimbotekaira sei. Wamutuli Mhanduwe kwaiwa bhuroka manje nehurumende yawo zvokutoti ipapapa kwaiwa mapazi hurumende akanga aendesa zvinhu zvavanoda kugoita nomari zvinosvika mari yomunyika matiririoni chaiwo mapfumbamwe zvikava zvataiwa panze zvese kwai hurumende iribe mari. Rekai tigoone kuti wachazviita sei izvezvi. Wendo huno wakasatozvimba bhibho nokutsvaka kuti mari iyowo iboyepi, heno ticharamba takandoringa. Tikaringa dzomutambo tiri kufara unyepa yekuti Hedzinoyi anotamba mutambo wegorofu akaenda kohwina kuUganda apa masondo apfuura yaanga hwinapo kare kuLubumbashi nokuKinshasa achitamba mutambo wegorofu wacheyu. Kwai wendo huno paakahwina iko kuUganda akabva aenda kotuhwina kuBaguja ache Lake Victoria nokunakiwa. Aiwa tiri kuti makorokoto idii. Wakomana wekiriketi wakajiwa zvakahwadza asi tiri kufara hedu kuti wakatosvika iko wakasvika ikoko. Izvezvi kana kunze kuti paita chimwe chishamiso kana mapipi wakomana wekwedu wachiribe mberi iko ari kuenda waakubenuka hawo asi tiri kuramba tichitenda nopawasvika ipapo charamba chiwarwera manja. Tikaringa dzomutambo webhora Bulawayo Chiefs yakajaha Rentals notuiri kukabodzi. Dynamos noHighlanders paribe kana akagoedza mumwe Cranbourne noTriangle zvibodzizvo unosaya kuti waiitei noruzha rwaitiwa noyo Dynamos noBoso unotosaya kuti zvakambotikaira sei. Rekai tiringe hedu dzopasi rese. Wapwere womuSouth Africa wari kunyora bvunzo dzokuti wapedze kufunda kwowapwere. Rekai tigoona kuti wanopera sei. Watanda manji kunyora izvezvi asi wari kuhwadziwa nonyaya yekuenda kwemagetsi. Takatowanyepa kuti toitai henyu kuita kudipfa mamunhadzirire chaizvo kutonhadzirira kusvinu nekuti izvozvi ndo zvinenge zvaupenyu hwedu huri kuramba huchiuya mazuva ese yamu. KuMozambique kwaboyeka imwe factory iri kutekaidziwa nevamwe waChina wairi kwainonhadzira mafoni orudzi rweiPhone omanyepo. Wakomana vanhu voChina wawa kutoita kumungwarira chaiko. Idi ipapa totoziva kuti wazhinji chaiwo wakakubiwa mari wachitengeserwa iyo mafoni asiri mafoni zvakaita kuoma chaizvo. Rekai tione kuti ichapedziwa sei iyoyi. Wanogara munyasi Mogomo Kilimanjaro wari kuita kuhwadziwa kureketa kuno nomwoto uri kuramba uchindopfuta paribe kana munhu amboziva kuti uchapera sei kana kuti zvirimbotekaira sei. Wanoita zvokudzima moto wari kutoutadzawo heno kuti zvicharamba zvakadano kusvikira rini. Tikuramba tichivimba kuti zvinokasika zvakuwa. Kwaipapera sondo kwakapfa vanhu vanosvika vasere kuDRC pawangoenda kumutambo wairidziwa neanonzi Fally Ipupa. Tiri kuti vanhu vanga vazorore murugare idi zvakaita kuoma chaizvo. Toti mweya yawo izorore murugare. Kugana kusadi deka kwemamiriro zvoupfumi ikweyo ari kuita kuhwadza apa mutungamiri wenyika ikweyo Ana Addo Kufuor ari kudaba kutozwa kuti ndiye ari kutadza. Heno kuti zvichambopera sei. Rekai tigoona ipapa agotoreketa kutoti zvinhu zvinenge zvino mhepo dziri kukaisiwa heno kuti mbana ari kukaisira mhepo zvakaita kuoma chokwadi. KuSouth Korea wari kusaya kupazika nzero izvezvi kuti chii chakambokonzera kuti vanhu waenda kuita mutambo wechisatani woHalloween waite zvokutsitsirirana kusvikira wapfa wanopfuura 150. Maigoringira kuti zvingaite nepi muchipembedza satani kudari. Rekai henyu muone zvinoitika ipapa. Idi ndosaka kweduno tisingazviite. Munyaya yegumisira Brazil yatiyo Lula da Silva ndiye awina pasarudzo dzaitiwa dzovatungamiri wenyika.
tiri kuramba tichimuti makorokoto. Rekai tigoona kuti nyika iyi ichabudirira chere kana kuti ichapfumvura chere paanenge apindapo. Tinoramba takaringa tichizokunyepai zvinenge zvichiitika tiri ipapo. Kwanyasi togumira pano, ndini wenyu mhanduwe WeNhau.